anoita nonditenda mambo kana kutaura takuneso ndinoita zvototi titaura ndikokotera ndinochedza kutiza mambo kunzvenga kutaura zvinoratidza kuti unopinda sangano rimwechete unoenda kuchechi yawe nandinochechi ndagara nditoroasikatitechi ndongonoshandirwa zvandinoti chokwanisangana nechokwaakadzia zvekuti inenge akatanga kutaura tirwere chimwe chatinotongaudza nyaya yekunyema ndozvaita here kuti uzobuda mumba right ndikaenda kune mumba ndonditaura mukadzi ndokundokona tete ndikasangana naye kamwe chete anobva kuti vandikwadza inini zvandinotoudza kana nabambo kutaura ndakavaudza musi one panga mboda one part yet mashuru said nashta zvimandiza ozotoenda kutogoropa makusendo makusina nobva kuzoda yenda ndanoenda basa ngwese ndachimaniza musongazoramba musonga vanokuzinga one part ngati mamuri what's ka one musi one zvakutaura zvisimanyika handisibenzi nokuti ndingave ndichimhangana zvinhu zvisina kuitika akandituka akandina ndakwana ndinobvuma ndinachataura pamberi pedare rino nhasi ndezvechokwadi ndisinganyeperi mwari kana mama maita inoisa ruoko rwenyu pasi chakumbira bright aite zvimwe chete bright kampira usunza ruoko rwenyu kuti ndotini bright kampira ndinobvuma ndinachataura pamberi pedare rino nhasi ndezvechokwadi ndisinganyeperi mwari kana mama tinotenda unoisa ruoko pasi chakumbira taurai kampira waita zvimwe chete watedzera mashure mangu tini taurai kampira ndinobvuma zvandichataura pamberi pedare rino nhasi ndezvechokwadi ndisinganyeperi mwari kana mama tinotenda unoisa ruoko rwenyu pasi chakumbira Joseph Antonio utaure muchidimbu chaita kuti ungochimhangarira bright kampira nataurai kampira wotaura muchidimbu wakagara apa sotaura zvinonzwika pamusoro inini chaisatisa kuti ndimhangarire mukoto wangu inhau yekuti kwandakabva kumashure vakauya sevanhu vari kunzwisisa vakaguma musha yavo mwana wangu akarwara kadonha nokubva andifonera ndiyekuda kundifonera kuti amai ekukudzei vadonha ndikasumuka ini nemudzimai wangu nemwana wangu ndikanotora mwana akanditi iye inda kuendotsvaga mari kwambuya ndikati zvakanaka nguwasha enda apa nokubva mapasi 2 tagara mapasi 6 ata amai mwana ari kurwara nhaka yepane dambudziko nokudei kaita kuti mumhangari chadaita kuti mumhangari ndakuda kupfuma yangu akatora mwana wenyu rini ane 2 years vane vana vangani ane 1 pane chaakambobvisa here ari kubvisa ingati 300 yacho yaari kutaura akandipa ndiri kugona ndakamira kuti ndizondei nokuti pamutemo tinokwa kuungana tusenari inyorwa basa saka matini muri kudaroora rei ndizvo zvamamhangari izvo zvakamhangari nokuti vagari ave achiziva kuti tanati zvavo vari kugara vese zvakanaka here havasi izvo zvavari kugara vese izvo zvari vese chakumbira bright tipo ruzivo rwakomerera nemhosva yavo kukomerwa
ndakatozobezwa samtuni kuri kusei zvikanzi takazofamba isusu tikafamba muprofita mari yako titeiakazaa pasati pane mwana hazviite ndokunatadza kubata mwana tive mari samtumi akatosvika ndatototoroma panakakatizoita ndotatavanderengere zvishuru asi samtumi akati ichandisitiva zvakanaka chataimari $300 tanga tonazivisa kuti chaidzo dzimasungirobachaiwa ndovakauya tikanzi kana mwana asununguka mwana wendira tichaunganidza hama dzavo tovazivisa kuti ndozvakaita sei mupashakazokuizvizvi vachandikanirira zvishuru ndobva mwana akurirwa vataendesa masungiro zvishwambudzi ndandakatenga ndakataudza nezvavaita zvisi masungiro zvakaenda vabatwa mukadzi sitandenda vakumutora mukadzi taifonera kuti yakutore chi ndozvaraatasauti zvichiritaara mugona izvi apepa reni papiranditiyeya matiriya takatora tichatika zviri izvi neizvizvi aiwa panakana tinimani takaita totoimutaratikuti pane dzimwe nyaya dzandinotoda kuti ndive ndichaona natete anatete emukadzi ndinotozoonerwa kazhinji ndinotozotuka hanzadzi yangu ndinaidedza ndonashaiwo chiuya kunoendebati kana ndatadza mudzisana nemukadzi ndetichibouri kutaaa asi ndiriwa natete yomukadzi pa 2 years handina 1 day kana ndakaona tete kana kusvika nanhasi ndina tete vandinokura navo kana vandakakwanisa vandinonzi nditaure navo vanogara kutunza asi kumusha vari kwana tete vaio. Alright, kana taurai tipo ruzivo rwako iko kutaura kwatoita koko kuhanzvadzi yangu zvishua ndokafambiruka kaitaura chimboteerera zvaitaurwa zvaiitwa izvozvo zvaari kutaura yeye ndozvataona yatonga iye kamiro kayo sekuziva kwavo. Joseph, chaita kuti manharire taurai chii? Ndakabva nandiri kubasa ndakapuniwa nemwana wangu zvikanzi baba nguva dzese nakuti yaitangura muchipindu zvakakutaura zvisimangiro handisibenzi nokuti ndingave ndichimhangana zvinhu zvisina kuitika mwana wangu ndakange ndiri kubasa mumwe mwana wake chaichaiwo akandidza mukaka muchipindu chaita kuti manharire taurai chii? akandituka akandina ndakwana akati hamuna kukwana. Okay. Zvakanaka, rega tikumbire mambo atibatsire kuti tofamba sei. Mukuru wara tinokumbira mutibatsire kuti ndinovabrida ari pane gara pakata uyagari pakati papauri kane vane mudiku yakadii muri pamwe chete nabrian? Yes. Unaona wakati ane makore makati chii chiri kuita kuti asarora unotaura nakasemunhu ndoonesana kuzvikutsvakusasa tambotaura neyo baba vavanhu vakatsvaga mukadzi mukadzi ane vanhu vadiki yake saka iye zvinezvi vatsvaga mukadzi ane vanhu vakusirira vemunhu munyasi wavo saka baba avakuuya kumba vanoshanda paguru kuya kumba cheko vachakudai kana kumba yebedza vachaenda vakatapu kunyange mwana akarwara ndivaudzire vafonera vamuti mwana arwara vanongodaira navo vanogara kuti baba vakugara nechepadenga asi pagomba vanoshanda kaamboita na 30 minutes pasvedu izvezvi mwana arwara auye kana kumba mwedzi wese unokayamba kahwani patokopotwa nemamwezi akapedza kutara se vanogara unoziva here kune mudzimai ndomaziva unotokuziva mudzimai wacho ndoziva kwaane mhuri herengi pada kuna munhu andizoziva mwana akatakura muti asi patina kuna munhu ine matambudziko here mamwe besides uya kuda mumba kwakuita murume wako pane mamwe here matambudziko mamwe kusangana nawo akonzera kuti pamwe vana baba vazo nevapfuma yavo nekuda kuona kuti hapana kujeka kumberi pakuya inangu
what? Respect kana vifaa. Zote izvezvi tuti vanenge vachitsvagira vakadzakira pane vanaaaakuchira vatishoni anamai vakuchira vatishoni munhu asikadzipita vanabauka namai vangu andisoti kana akasadziita vabauka namai vakachaispektani kumba cheko haui kafonera pakumwanarwa mwedzi wese muyakauya kumbakabva asi pagumba anoshanda bhakandara 30 minutes kutaura vanenge vatodondizvibisi mutwini wake chaikumba anouya chingwa chetatatambudziwe asi akazozvinhu zvakaoma tirizira next Iwe bright mchanja huko. Maji. Kanzi mambo tutakuonyesha kutumika hizo. Sio mtumizi mambo bwana. Kanzi kunyemba chaiko kunyemba chaiko ya kazi. Nitakuwa mkuza hizo za site hizo. Kwa sababu tunataka hivi. Tutama tutakuwa hizo. Kwanza kuzuia kitu. Ndambotana na mama. Tutitizanga kwa mataura sisi. Wacha ai hapana chintana tutende. Ukambotamidza mashamba chaiko. Ambayo tunayo pale. Hapana chano nditenda mama. Kana kutaura tangu neso. Ndinoita zvototi kitaura ati ndipopota ndinochedza kutiza mama kunzvenga. Kutaura Zvinoratidza kuti unopinda asangano rimwe unoenda kuchechi wewe. Nani nditete. Ndagara nditoro nasika asikati ndinomushandirwa. Zvandinoti chomba chakana netoka kazi yezvekuti ndinenge akatanga kutaura ndinodiki chirwere chimwe chadinotonga kudza nyaya yekunyema Saka ndozvaita here kuti uzobuda mumba. Right, ndikaenda kune mumba ndochitaura mukadzi ndokundirobona tete ndikasangana naye kamwe chete anobva kuti mandikuvadza inini zvandinotoudza kana nabangu kutaura ndakavaudza namaibviri munokuvadza ndoita mazuva ndisina mukadzi ndisinosinakuwara Ndichakumbira vanatedza vanokuda basi. Hando zvakuda basi. Ndichakumbira mai. Niwe zvedzo ndichifanya. Right, iwewe uri kukwadza mudzimai. chomba chacho anoti ndikukwadza Zvakachaka nini zvekuti uri kukwadza? muvese kuti taifambidzana tichifambidzana mune zvakanaka but kazhinji ndikararana kazhinji ndoda muzvibhozinekuta inini mumwe wangu andikabasa kumuntu kuita kumuramba ndichimushandisa izvinhu zvakadai unotogara kugara mabari akutosa ndinozendogara here mazuva akadaro kasi kubasa kwano isusu kusekuriti tisuwa kuwedu baba vanoziva taisenza nawa hatisenzeni isu hatishaipo everyday pabasa tinotozotaura nemutwini wangu tisuwa kudu wacho Maishana pakuchekunachidzana. atezana ndakatadzira basa ndini ndotosenza navo kazhinji atezana vangu nemi taika zvakadai so apa ndinotoshandisa Iwe unogara vachitinakuva kuti uri kunyira vamurume bondika. Andina wadzivanowanira inini mashure kwese kudzera zvikumanikidza aiuya chindotienda kaneta kakumusana wangu ende muzotangazitanga mudoti wanukwadza musi 1 panga mutoda 1 padza ende mashure kwese ndinachita zvikumanikidza ozototoende kutogoropa makusina anobva kuzoda yenda ndanowaida basa ngwese ndachimanikidza musongazoramba musonga vatozozita 1 padza ndikati mamwe kuti watsika 1 musi 1 Zvakaitika here abuda mumba kana kutanga. Zvakaitika manje so unenge tuti unenge mwedzi wa4 chadopanga kuti mukadzi kunyaya yekuramba nyaya ndinokumbira ndokapanda nenguva ndichitsvaga anatete kuti ndichaurira kana anasisi vacho vamwaru vavanotanga Vatambudziko ndipode kuti nyaya dzakadai dzisataurwe namambuya. ini nahakuidzwa ana tete vari kuno kwakati vatikasa kutonganyedza saka ndati mei ndifanire chiteta kutungisa Nemhaka yevasina. vakati hanzi pane ukame pane kaukame here vakazviramba vakati aina hangu handikwanisa kutonga handizozoti ukame wauna uripapi saka vabva vati ani handikwanisa kutonga nyaya dzabamuka ndibva ndataura kuti mene chedzechitete vari kunokuno nagogo chaiwo ana gogo abavo wakatowanda ini akandozoti ini handina zvese zvandoita handina nonditongena handina nondimisa anzi kana wabaiwa uchabuda wega hamba uchabva chi wega ichazonditumoti ndiye kunogwa ine kuti ndechonoti panapa imba chaichaiva apana Iwe unoda mudzimai wako here? mudzimai wangu ndinotogara pamba izvozvo handina kana wandira ndikatomuisa
kuenda kakumba kumba Eh, ndinotomboenda ndinotomboenda apa akapedzera kuya nekubalima ndakaita 3 times yekuti masikati atozati hapana pressure anditi mambo hapana pressure usiku because akasiwa tama security 4 but zvatochengeta dzinenge 5 ndakaita 3 times yekuti mutsvaga masikati kungomuka chete kangodaisi kumba kwavo anogona kusaenda kwasvodoka 1 day kumuka uyu mukadzi wangu kuna mama vake izvozvo ana mama vake saka ambuyava kuti hazina kuita bonde anotoda kuwana mudzimai ari pamba kazhindoda kuona aienda kunguva yekuenda kana tikadzanisa namambo vangu tikangonzi hatisonzwisana ndinatokutsura kuti zvakadai kana mushamwari ndaitomuramidza saida ndikangori jepasa ndogona kudaisodaakadzoka 3 times paurikumuramidza ikavo unomusvikirari unokavatena antorasiswa zvokutobva kuti mwana acho asingadinomoshi ndikapatema ndiri 1 zvakaita kunyeka kuti andizveni padinda pama yangu ndinoenda pakayakutanga chinitsvaga ndandakaenda kupati yemwana munina wakati kechi2 ndairwara ndobva ndaenda kumadzibaba ndandasvika chinzi aha chivamire chivaenda kushowground ndapama ndakasvika ristangu ndikapatema ndiri 1 zvokuti ndine ndina marainga andiraini andinoende mumunda vese ndindakamutema ndiri 1 asi yezvinezvi atiti tienda kavaudza atiti ngoisenda vabatsira asi ndichikwanisa kugara natechavo amai vemusitana vari mberi ndiripo ishe unoite kutaura panyaya ndinechekutaura ishe ndokumwana kwasha mwana wangu achienda kumba achiita kugara kumba kwake kana laiti chairo kuonesa ndakatocheka laiti kuti mwana abva achiubva paari kusvikana nhasi ndinotsvaga laiti anga ane sola atora sola kapama vane masola 5 akapamusebeva kuti anoitize gadeni mwana ake anorora murima kuti pakadiwa mbatya dzemwana webva iri kuparisheni haana kana bhadhiri akazotengera kana kutengera mbatya kuti azi atenge mwana kuti mwana yapfeke ndinoteka mbatya mwana yana achimba maproblem ndanoda kuti ndimudzikira pamba bandazoona kuti iko kwatita ava vanosekerera magirlfriend ehadzadzi yavo vachiti makadima iguru kana vane munorawo vanoti makadima iguru atitava mabresident vakasvika munorawo vanotora zvinhu mwana iguru ndoichakati vapedza ezvi vakusekera negirlfriend neana 5 rakatira vana 5 ndorako vakusekera vagara naro izvozvo mwana wai vanomutorera zvinhu vachimuabhusa pakatika vanzi pazazere pakatika firiji hanzi amai vakuti mari yatika firiji asi yatika firiji ati mwana adzadzi yake adigirina vanomuabhusa achiti ava vanhu vanonzi vakadzi anekati ndo vanonzi vakadzi ava shila beno beno aipishandigona shira mwana uyo angaita kutizira here akanga ane pamiri une makore mangani 18 saka wakatizira kuti 16 16 wapedza chikoro wasati wapedza chikoro ungauri uchite right iwe une makore mangani 39 ndiyo mudzimai wekutanga here kana kuti wanga mbengoone munememereki ndizvo ino unobvumana zvere unoiziva une wana wangari asi mukadzi wangu asimereti kutanga akatobva iwe wati wakarohwa 16 years wakambengori murume before 15 years mana 15 years wakambengori murume wangori murume DZ mama ndo wakakutora wakakutorere wangone pamiri
murume wako yemuda zvakupawatorwa nama wakatorwa nama murume wako yemuda here inangu nasingaziva kuti murume ndo zvaari aita zvemadrugs saka ndiratigane ndakadaisoka ndangogara zvemwedzi 1 chete ndakaenda muna August ndagara September October kadaro murume unenge waiziva ndinotoziva kuenda chitaura chii chisiwa chekuti mukadzi akana chitenda kagara wanaka mukadzi akagara zvakadii mukadzi akatosvika zvekuma 3-4 months asipo ndokudzoka kuti atodzoka ndasuka ndakatomutora ndakatonotanga kushandisa ndakundisvitsva mukati andaitoona mwana aitoita zvokutenga apiwo zvimadhaka zvekuti ndaenda nazvozvo vachitigadzirira uchitoita mari yangu uchibhadhara namara mukadzi wese zvaakadzoka tichigadzirira vachindibata mari yangu uchititoadzara zvakanaka ndobvakapedza mukadzi akatiswa kunepa munhu ari ambotiza kundo takatonazotanga tikatorana nezvakanaka titifambidzana iri mari maungote zvine zviya ngoma yadzika mukadzi aribadza hanzi akaenda achisafa mukadzi uyu mari chaichaine ndaimba mari dzimwe dzenguva ndakatsana wangu ari baba ndaigona kuti watumira nhasi mumwe ndotomutumira neiyi tichitumira mari ichigaba mukadzi uyu yakanaka yakawanda mari ete zvekunzi tumasenzi mukadzi uyu zvakanaka nyaya yakagara chezvara pamwe ndeikurora aiwa ndinozvibvuma ndirane ikurora chezvako manga mava nelist yekurora irora pane here yamama akagadzira nekuti ndanzwa kuti imimi chezvako pane mari yakauya kaverevere $300 yakauya sei yanga iri mari yei mama inini kuti ndisvike pangu nditaure mawitness angu imhatsi inzwa nyaya pano iveni pane $300 yakabva mukwasha direct momwe makachiti kuna baba ii yanga iri mari yei ndopandipindura straight nawe akandipa mari zvaayotara ndizvo akandipa mari indikashadziza kuti inechi ndei yechi2 ane nguva here yaanogokupa mari sekuma300 saka zvina kushamisa here kwawakaigamuchira kuti ungobvunzwa kuti nhaye mukwasha ndakaigamuchira ndobva ndati sadombo uya ndizikupa risi rako namanje haana kuuya haana kudzoka zvikutondishamisa panapa kuti nini ndaizoiarisi chacho sadombo ndomba ari even hama dzake yekwasha hapana inhama dzangu hapana wandopani kelesa dombo chasina kuazitora mari listi yake ndinonayo here list riri kumba mouya naro kutsva 15 mari list renyu kutsva 15 okupatopedza nyaya kutsva 15 hatiti zvekushimatema pano kudare kuti mwana wangu arugara nemurume asi haana kuzisabatsa inyaya yamauira pano saka uya kutsva 15 relist renyu kuona izvozvo inini chichemo changu chikuti mwana wangu achiyo ndaenda nedambudziko hakuna achagamuchita dambudziko saka ndaichida kuti mukuwasha wangu auye nasekuru vake vanhu vasaba kuti kana inini zvandichenera kugara kwake nemwana wangu zvondichemera nokuti apa titwara 20 nekuti ine 100% kwana nyamanje hama dzake ndodzi kundibatsira kuti imba kusvika nhasi imba imire ana vakundibatsira izvo zvipo aunoshamisa aunora zvekunyera inini chimwe chinhu chandachikumbira ndechekuti outcome outcome ndei zvapasiswa zvamatukira mune maita mapeatinokudzoka pana makusaauti uri kuuya nelist wauya kudare kunochitema mwana wangu agara 2 years asi iwewe pawakaendesa mwana pakatizira akaroorwa here kutanga pacho tekutanga zvakaitika vanoiseva pane vasabhesi ndakasvika sabu ndaifanira kuvasunungisa vanga vano vanhu vasabhukani nyamanje anga akaroorwa kwanyamai uyu nasabuku amaiwa muchete wawamwe pindura kubvunzwa ndikubvunza handiti akati mwana wayo akamboenda kutizeti akatorwa nemunhu madrugs
panogara ikoko mukwashakaroda here Ani. chii chakaita kuti asarore munagara 4 months ariko Raga, 1 month. Ini zvikuti chacho 4 months. I 1 month. Yakagara. Ina kuzaba paka ndinongodzwa tsitsi kazhinji kacho semagara aita iye. wakanzwira tsitsi wemadrugs Kana ndakasirani mwana wangu 1 month ngaakizvane baba deseka ndakatowanzwa tsitsi. Munhu marwara akaita mwana wangu kana ndizomona ine girlfriend. Mwana wake cheche akarwara. Baba munozwa zvindirwadza. Iye akuya zvonyepera paramba. Zvinorwadza sei kuti hauna chawakadya wosi kubata mwana wake uchimurapisa. Alright, musa 15 December toonana ipapo